kudini kwa mabva? Wangu, kwangu ndo matiro nawo ndoziya. Ndakamuzwa iraima pa radio apa. Ndikamira misa ndikadamsha marari ndamuzwa man. Mero wana yobodi, ana wazadi. Machindende ndo kantu payani kai ndinosimbisa timu rangu. Danger sound. Andikangano. Bandenya unotoziya kuti mamfana wakazodai dai. Maputire modzinga wamukadzi pandakazoti kwa maputire achina mukadzi mukadzi wakazoenda maputire wainesa udai. Musi yakekerera re mukadzi munonge makazungaira wangu ere zvinonesa. Zvino chakafukidza dzimba matenga sometimes tinozvirambira. Zvienere zvinoitika. Vakadzeva kusvika pakuzodzinga kekeria ere tsana. Kana kwini zvichakamunakira but aenda kwaona ndakarora. Inini ndakarora. Maistole vakarongeka. Vakarongeka. Dai ndiri ndakaziva kwamakaonera type. Hapana zvikazorora mukadzi umwere. Zvisazoita maputire. Apapo maja. Ka1 but don't worry. Pamwe chichazoita Mwari ndiye anoziya. Mwari ndiye anoziya. Pamwe chichazongoita. Zvakaoma vakadza. Sesa doctor oye. Mbai. Guma. Vamaputire. Uri pano henga basa. Ndiri pano mandatarashika mana. Long time. Mari vachina. Bana. Kurizire kwenyu. Hazvinaki. Inda. Baba pana kutora mnate kusamumba. Varume munokufuyanga vakadzi. Ndakufunza kuti vakadzere. Machika zviyani zvotino nemba kuti ana cheza mazvakashara nemba chokwa chembe. Oza mdzimwe madziro tinowesaka. Tenga madhuku kutorina kuti nisozvigaya. Musadaro. Zvitori zviyani. Vakambodini vakadzira nini? Ndinga imbweto kugaidira pamba bo. Vitor bo. Ndakufunza iwewe. Sema ndakabvisa nebaba ere. Ndakufunza kana chakumunangira hako bo. Baba maistole. Vakarongeka. Aisa zvakuinga pano. Asa zvakuinga. Ndemukazibata wangu ka. Varume ndire mukadzi. Unopinda bisi. Uchakubata ka? Uchapinda bisi. Chikakubata unopinda bisi. Aisa zvakuinga. Amregere. Azitiki. Muregesa zvamuinga. Azitiki. Vakadzeda. Asitole mukhandi nyomuneta mukabana sagara pachituru aisa ari poshuwa. Ndamagara babu apo aisa agara pachituru. Masitole zvamutanga nguwa izvozvo. Ndanotanga zvinezvi baba. Because unofika zvakarongeka una mukaka maistole mazvita ndamubvira akarongeka mukadzangu vakarongeka amuna munhu ere baba makabva chimwana mutenge vakarongeka maiwe mukadzuka makeki yazani nyara tichada makeki ya shit ibaba